Nzwira Kaspa Chibaya Ukiza Banswe all the monument of Zimbabwe bakaimba bachimba na nasi tuchibanzwa tuchibaona yawe Mokili Mobimba to celebrate Ndoka boys nyombo wakatungamirwa na Kaspa Gombwe. The microphone wizard Featuring Shiga. Ayi wakani. Kumadonongodza kama gamba ese. Kutusa Shasha. Baka etichi mesa de bo. Dzakaenda asi dzakatishira karifa. Zirima muturu. Zopa kuti tuti kawariko ngazorore murugare. Saundo. Right. Nasunoka tuda kunge tichirangarira chitsuka gamba rezvemimanzi asi zvinorwadza amaikane Jonas Tole akatiya musi wa 25 August 1997 ndiyo tuda kutinge tichibata kanhoroondo yake pazuva ranhasi.
munhu wese munyika yeZimbabwe akada kufunga zvemusambo wenziyo dzepasi chigare, kana kuti tingatisiya munoti chimurenga music, kana kuti iwo musambo wakanyatsokusumudzirwa naiye Hurricane Hugo Dr. Thomas Mkanya muchadura mapfumo. Munofanira kufunga zvemusambo wakavambwa neumwe murume anonziye Jonas Story. Ndiye akatanga nazvo izvozvo, ndiye akatanga kubvisa musambo wembira achiuisa pagitare muno munyika yedu. Zvanga zvisingagonekwe nevanhu vakawanda, vakazozviita mumashure, asi munhu aikwanisa kubvisa saundi yembira obva aisa pagitare, iye asingagone kuridza mbira dzacho ndi Jonas Story. Jonas Story ndeumwe akava neukama hwakasimba naThomas Mapfumo kwenguva yakareba, zvokuti umwe aiti akasiyana Jonas Story ndiye aiwanzokuramwa kazhinji kacho, asi Thomas Mapfumo aingoramba achingomuteerera, uyo akangopohana chete obva amuteerera. Jonas Story wakatiyaka mugore ra1997 uri musi wa25 August, paakati anga ane makore anokonateuka 38 ekubarwa, nekuda kwekuti anga akazvarwa mugore ra1959 musi wa1 November. Jonas Story akazvarwa kumasvingo, ndiko kuri kumusha kwawo. Akakurira mudhorobha rezvishavane, kunyanyanya pamugodhi paishanda mukoma wake anonziye Fanyana Story. Fanyana Story ndiye munhu wokutanga kuva kugona kuridza gitare kumba kwawo, nokudaro anga ane gitare rake raikwapaidza achingoridza zvake ari ega uko achishanda pamugodhi, iro raisiya aviga, raanga asingatenderi kuti richibatwa chiro naJona. Asi mukoma vaingoti vakangoenda kubasa chete, Jona aibva atora gitare reye otanga kuridza. Jona haana kudzidziswa gitare nemunhu, mukoma wake chavanga asingatodi kuti abate gitare, asi aizosara otora gitare ramukoma wake otanga kuriridza, achizvidzidzisa iye ega, achiteerera, achiedzesera masounds aiitwa namukoma wake. Mukoma wakangodzoka chete obva aviga gitare. Chikoro chake akadzidza ikopapo pazvishavane. Akatanga chikoro chake makore kuma60s ikoko 69 achitanga chikoro. Akazobva ipapo kwakuenda kunana Bulawayo kwaakazonoita form 2 paMpopo Mahai, apo paakazodzingwa nekuda kwekusanzwa, nekuda kwemisikanzwa. Asi panguva yakazodzingwa kuchikoro iyoyo anga akomba, anga asimba, adzika midzi mune nhau dzekuridza magitare. Zvakadaro Fanyana akabva abva pazvishavane pamugodhi paya kwakuenda kunogara kuKwekwe, uko kwaanga akuridza magitare abata nezvimwe zvikwata zveikoko achiridza mumabhawa ekanzuro. Jonas Story adzingwawo kuchikoro kuye akabva ateera mukoma wake kuKwekwe. Fanyana avo vanga vakutoridza nechimwe chikwata changa chakuzivikanawo kunzi the Jairus Jiri Sunrise Kwela Kings. Komana iwe Jonas Story ndokubva aedza yeye kunyengetedza mukoma wake kuti Blaz itai kuti ndingopindawo muchikwata, asi mukoma vanga vasingade, vairidza bass ikoko, vasingade kudzimara. Vakazokurirwa ipapo vakazoenda kunoridza lead guitar, vakazenga vakuridza lead guitar muchikwata imomo, Jonas Story achiridza bass. Jona haana kuzogara kwenguva yakareba muchikwata cheJairos G Sunrise Kwela Kings cheche, akabva apomoka ndobva adzokera abvaenda kuBulawayo uko. Panguva imwe cheteyo Sunrise Kwela Kings yakabva yabuda muKwekwe ndobva yananga kuHarare kwayakanowana contract mu night club.
Sunrise Kwela Kings ndo aika vikuru wa take cover ndokudaruka regai mumbonzwa kamwe kenziyo kakarunyorwa na iye ka Fanyana Stone. Musakangano ya mbuya vasikana woye musakangano ya mbuya vakomana woye musakangano ya mbuya nemwi vasikana woye musakangano ya mbuya Sakanganwe kukanda pota pasi Wanati sakanganwe kubika dorore mudzimu Uya vakofara Wanati sakanganwe kubika dorore mudzimu Uya vakafara Vakatipa Zimbabwe Sakanganwe kupira mudzimu wa mbuya Uone sakanganwe kukanda pota pasi ambuya vakusununguka mbuya vakatipa Zimbabwe Sweet mother mother, oh, Nimbuyanian. Sweet mother, sweet mother, oh, Nimbuyanian. Sweet mother, oh, sweet mother, oh, Nimbuyanian. Murikuri nzvakariri kudzvowa bhesiro ranga rakadzvinigirwa naiye ka Jonas Tore mukoma wacho achikwapaidza kari ka lead guitar unongonzwa kuti aiwa musambo wacho ka wanga wakabatana Sweet Mother tingatoti vakakoperawo kapa vakadzurawo ka pane kamba kanonzi Sweet Mother kakanyorwa naSlim Ali and the Hodi Boys. Ndakasvika kumba nichikutsvaka handina kukuona amusambo wechachacha wairwa kuma 60s 70s ikoko ndakasvika kumba nichikutsvaka handina kukuona ndakazotsva wakanga waenda nechikomba chako chekumayati
ndakasvika kumba ndichikutsvaka handina kukuona. Rosa, ndakasvika kumba ndichikutsvaka handina kukuona. Ndakazonzwa wakanga waenda nechikomba chako chekumayati. Ndakazonzwa wakanga waenda nechikomba chako chekumayati. Rosa bobo rosa, rosa bobo rosa, rosa bobo rosa, rosa bobo rosa, rosa bobo rosa. Wakasiya muri yako rosa uchienda kumayati. Rosa bobo rosa, vana kumba vari kukuchemera. Rosa bobo rosa, wakasiya muri yako rosa uchienda kumayati uko. Rosa bobo rosa, wakamirira chingwa chasiwa nevarungu muya kumba. Rosa bobo rosa, netiye kumakaba vana vachitambura. Rosa bobo rosa, soka idzotodana General Shere dikedzi makore awo. Mdara Shere zviri sei takati tese pari kweza apa ana Mdara Shere naikona amushe akatapirirwa netushiri tumwe tuye tunoomeswa nemafuta tunongonzi pfache so mafuta tobva twangopekwa so Mdara Shere ndakaona aiwa atapirirwa ndito zvoda akatenga tunonzi ngozha kwarisape akatenga marisape tunonzi ngozha vanoti ngozha. Mdara Shere akanakirwa nengozha. Ndakaona Mdara atenga chiroko bhanzi ndobva aita kekupfekera pakati pechiroko bhanzi kangozha. Mdara idomba futi aiwa inotapfika kaeka ndozo zvinenge chigarizvoka unombozamawo kumbonzwawo katumwewo kana uchinge wafambawo kunzvimbo so right. Tufambira mberi katakabata kagamba redu kanonziro Jonas Tole manzwa akambo kanonziko Rosa kakanyorwa naiye mukoma wacho Fanyana Stole akaimba ne The Sunrise Aquila Kings. Ndakukwapaizira nekamwe kanonzi Sweet Mother. Jonas Tole achiridza bass, mukoma wacho achiridza lead Jonathan asiya pachinza akazoenda kwa Bulawayo, akazobva kwa Bulawayo mugore 1970 kwakuenda kuHarare kwanzi kutsvaga mafuro manyoro. Kwangoti pere igore Jairus Jiriye yakabva yabva muHarare zvakare ndobva yaenda kuGweru, asi Jona akabva asara ari mudhorobha reHarare ndobva vatanga chikwata chavo chainzicho The Peps Combo. Peps Combo ndo chikwata chavakabva vatangisa ikoko. Jairus Jiri payakabva muHarare yakabva yawana contract kuGweru ndobva vachinja zita vakuzviti The Del Fans. Right, Peps Combo yanga yanana Jonas Tole iya panga pana a businessman angane ma instruments aingonzi Wanda.
vaingomuzonisira kuti Wanda ndiye akanyengetedzwa naJona kuti vakwanise kuwana kiti iyoyo vakwanise kuishandisa. Vakaishandisa mumabhawa emuno mudhorobha reHarare kwemakore anokwana kuita iwo kwemwedzi inokwana taiwo 3 vachikwapaidza zvavo vari munoka mudhorobha reHarare. Zvakadaro mugore ra1971 Jonas Tore akabva kwakune chikwata chimwe chaikwapaidza rumba. Chikwata ichi changa chabva nekuZaire uko. Chikwata ichi chainzi Limpopo Jazz Band. Vanga vane rwendo rwavo rwokuda kuenda kuBotswana asi vakambomira muno mudhorobha reHarare ichiri kunzi Rhodesia ipapo vakataiwa ikatimbokwapaidza tiri muno yedanzvaidza pahotera yainzi The Federal Hotel iri muno mudhorobha reHarare. Chikwata ichi changa chine shungu dzekuda kuti vakwanisewo kuimbawo mutauro wemuno muZimbabwe. So vakazobatana nana sekuru vamwe vanga vari muno vachitawo zvemagitare. Ndikubvira nini sekuru Jackson Phiri. Mudhara Jackson Phiri Kamowa variko muno mudhorobha, vanogara kuNorton panamba 1985 Katanga Street. Ndokwavari koko nanhasi uno vapenyu. Tine rombo rakanaka chaizvo. Nokudaro ndo vakabva vapinda muchikwata ichocho. Sekuru Jackson ndo vakasvikirwa zvakare naJonas Tore achivakumbira kuti ndipindewo. Sekuru Jackson nekuona kugona kwaita mufana uyu Jonas Tore, nekuti vanga vachimuziva vakamuona mukukura kwake munhau dzekudza magitare, vanga vachiziva ruoko rwake kuti aiwa ranga rakamira zvakanaka. Nokudaro Jonas Tore akabva apindawo muchikwata ikoko, ndobva akwanisawo kutanga kukwapaidza magitare ikoko. Kamusambo kembira kaikai akavandudza zvakare achisanganisa nemusambo wechikongolese weweka, vachipa nziyo dzeshona zvakanakidza zvikatapirira vazhinji. Gore rimwe cheteyo Amero Madhiri akarongeka ipapa. Chikwata chakabva chadhipotwa. Tingati vakomana vekuZaire vai vakabva vadhipotwa nehurumende yanga iripo yaSmith, ndokubva vadzokera. Jona ndiye akabva sara aine band pahotel paipai, zvese nemainstrument yacho. Kana kuti mudhara Jackson ndiye anga aronga dhende kuti vakomana vari pasi, iye asara ane chikwata. Ameno hazvizikanwi izvozvo. Ndobva mudhara Jackson anongera vamwe akavapfekera muchikwata. Kusvika mugore ra1994 Jona anga amuimbiko zvinezvi, anga ati kurei amachuwa. 1974 Limpopo Jazz Band yakabva yatsikisa kambo kanonziko ndozvirewa. Ako kane kamusambo kembira kainzi taisirewa. Ndo pakatsangirwa ipapa naJonas Tore kutora kamusambo kembira achikapfekera kumagitare. So kuenda kukaita maKongolese kunyika kwavo vachidhipotwa munomu vachidzingwa nemabhunu, zvakaita kuti chikwata cheLimpopo Jazz chitenge chisisina simba rakakwana. So Jonas Tore akabva ambomira
akabva ambomira ipapo kupfapfaidza achida kuona kuti ko zvakamira sei. Rekachimbonzva kambo kanonziko ndozvireva kemugore 1974. Ndimdara Jackson Piri anga akanyora kambo aka ndiye ari kushaura apa 1974 production. Lead guitar akatsvidikirwa naJonas Tole. Dzakanetsa dzimakore acho ere katinzo zvakare kamukana kechirungu kamutara Jackson Piri. A 1974 production. Wanga uri kupi? Where the mountains are standing straight surrounding me. If you can go up together, the Lord can be seen. If you don't think of it, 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 think of it. Tampering me, well, how will I be the big star when they can't think of me? Think of it, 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 think of it. It's getting time for me. Everybody knows all about it. Come on, everybody, do the feeling. Yeah, I'm gonna show you now. I'm gonna show you now. I'm gonna show you my soul. I'm gonna show you my feeling of Africa. Come on, baby, suck it to me. I say 10 days of hard practice. Think of it. Doing on a song about the bass. Think of it.
song. Hard work, think of it. 10 days of hard work, think of it. Yeah, it's getting worse now. Come on, with on me. Come on, baby. makanzwa seko amara acherereka ndo kamboka kanonzi Think of It ka 1974 production ka kairowa ka nechikwata cheLimpopo Jazz Band kakaimbwa naiyo ka mkoma sekuru ka Jackson Apiri kamoa vari panotona apa ari pamudhare yane nharo manje alokwapaidza gitara nhasi unochere mukamupa gitara pasi unonyatsa kunota mudhare haana kumira mushe right ipapo ndakazombotiwo turudwe kumbomushanyira kumbomunzwa mudhara kuti mudhara uyu akasangana sei naye Jonas Story. Ndakamuendera mugore ra2016 ndikambonokurukura naye ari panotona apa. Regai tinzwe kuti mudhara akasangana sei na JJ Jonas Story. Fanya story. Where is the lead guitar? No bindi yese department. Time yana Green Arrows na mwakadaso. Ndio kaya kuomba kuti ndarapi ndine mfano wangu iso. Ko mungaende sendo mubatsire ti ndio panakabata nani Jonas Story. Imimpa mamu ne group lipi? Limpopo Jazz Band. Muri kupi papo? Pa Federal Hotel. Ikunze manje Horis Hotel. Ndio place yanga li maturation zori munontema murungu nkaradi na mwese ipapo. Ndio pandanga na advantage of some musician base. Saka mfana auya Jonas Story akauya sei kuzopinda mu Limpopo Jazz. Asatapinda mu Limpopo Jazz Band. Jonas Story anga ne department ya mwese pane kana era cha Josam na mwese pa afana andifundisa rede kuti mangwana chino chikaputika so afana ndo apinza chi nzimbo zacho itsutsu. Kuitotora mungu kana chendo DRC ili ndoita formulated band saka ndongopika afana waya. Maso zino Jonas Story ndakangona touch yake kuti mfana wakapenga ndangogara naye chingo yako practice kumba when I'm free tichenda kupi ku club kedu ka atangata fuma na Thomas Mafumo kwa Garantia kwa atete na practice wedu apa Thomas Mafumo ne ana Garantia ananzi chi Garantia na mwesa kadaro wawe akavaona basa kulidza kulamba naye ku Video Tavern kukutiro pako yako ndichiripo Federal Hotel uyo mfana Jonas Story utatomo join sama group anga chidisalitsa nawo imo muchichichi saka pane imwe time manje uzoti vamwangu nini kuti DRC adzokera kwawo manje adibora ni Smith ndo manje takazoti Mr. Badolia mulizo hotel wakati Jackson P former band na fana wako unofundisa waya kuti imite band. I don't want to take another band. I want you to formulate a good band, to assemble a good band here in the band. Thanks very much, sir. Ndo ite izuzo yenye ndava ndadini ndava nonga Jonas Story Racha Josam Heri Gwaze ndikaenda kwa Fritz nganonga Neva Montari kuna masharo mumwe machara munhu anga chingoimba chete ndakampa warning wandenda ndi machara chatitsa drum iwewe patakatwa Neva manje tikati cha drum machara ndo pakatanga cha drum kwa mutanga kuyako ende twa Neva Mutari ndozena ndio cha drum let's run Neva Mutari kazo cha bass guitar tona talent yake so tafuta muchinja twechinja sana ino kimanda wesa ndani wesa amutafundisa masaxoni amachidini kuza chikwa chadini Jonas Story ndemuno ndakaimba naye song kuti tora utako ndoda kuenda dzino ruma vashe dzino ne guitar nimbira tose perfect Ababa Jonas Story airidza chi weridza lead bamba weridza titampusha kuti apanye lead yeye imi muchipwanya chipo ipapo ndapwanya rhythm changu chipwanya chita ma vocals simu ndanga chimba za pop rock or this and that band kuchinja makasai okuti yarasiva ndao yange rumba chete saka inini ndechinja manchimba is right music tichienda ne jazz tikaita introduce jazz tikatora piano yoti tiita jazz wara kuti sifambe ndisaka Federal Hotel kazoita jazz club saka asi masharo
akamboya mu Limpopo Jazz machara ukama wedo machara ngokudai machara isekuru kuna Thomas Mafumo saka kurona kwakaita mzukuru wangu ni mchakafu Mike Josam mkomo wa Iracha Josam ndakaita tizwana nani na machara sekuru tengoti sekuru because ndiye sekuru wa Thomas right ndo machova mimi na Jonas Story makatsikisa zipi ndio takangoita one song yekunibatsira ipapo so Jonas Story futi tikatotopa kuli awana kuti aende nzira dzawo ka Jonas Story atanga kuita chi magroup ake namwe ake futi apa pa Limpopo Jazz yanga iri papi pa Federal pa Federal tere papo chete mazoni igore ripi iri sekuru 1960 between 1960 27 no 1967 or 8 tisatenda ramba naye tangoti between 67 68 there mazoni because takazofa kuti kazoenda kupi kwa Dipenotera Dipenotera kavharo tikazova tikazomenda municipality tiri dzapa Pavito Tavern pamwe Thomas ari kumasese isitiri nkokuti muyamwe tikagara so ndopata kaita spirit band redu iso sipa saka mimi makaita nguwa yakareba yakaita sei na Jonas Story Jonas Story angali mwana wakangula mwezi kuti izo zifanika zatiri panapa soka dangali apa chitolidza gitara because teacher pampa panogara pana komana band cheta chiuya my friends wangu ndiwo saka makagara naye nguwa yakareba sei muri mu Limpopo Jazz Limpopo Jazz man Jonas Story takagara naye nofunga kuti 6 months achiriza nesi pa stage then akazoenda kupo magroup amwe anga chinoita namwe ake after tam promoter but asi kugara kwedu tongoti kugara kwedu kwese tese aiwa kuvira zese kuvira nguwa yose taita izi tanga titi all along zoti kana pa anga achiridza nemabhendi amwe wanga singaregedza kuya kwandiri kuti tizowapa kulira kuti chenda so asi mimi mushimuona aya anga ari munhu akaita sei very quiet young boy too good and very polite zoti anga asina kana hanya nemunhu chake kuda music nekubatsira musician inini kana ari pa Jonas Story indeto siya kufundisa ndoti Jonas tefundisa wotanga kufundisa magitara chiche you are too good and polite saka sekuru Jackson Perry kunoto panapa kukatanga pa number 1985 imbotimbira ukakambo long live Zimbabwe everybody is now free, working together, staying together here in Zimbabwe. Brothers, sisters of Zimbabwe, let's forget the past, get up together to build back Zimbabwe. Through the people's love, we are now free. See how things are changing daily. Indians, colors, blacks and whites, let's get together to build back Zimbabwe. They don't leave the better, cause living in a free Zimbabwe, you can do what you want. She can do what you want in a free Zimbabwe. Long live Zimbabwe. Long live the people's land. Long live Africa. Long live Sadiki. Repeat again. Long live Zimbabwe. Long live the people's nation. Long live Sadik. Long live Africa. Through the people's love, or I can say blood, we are now free. See how we are, just like I did not know, we can stay like this now. Saka sekuru, makati tsikisa. Njega tulona kumana ni warungwa kwa America now and again recording company. Sako muno mamuna kuitsikisa. Muna anombo itsikisa. Takairidza muswa warungwa kwa America pakauya kuzonipa contract kunoko. Ku Los Angeles. Saka isizo tichaywa nawo se. Nditu izo zamwe ndipa mandito ndibugasi. Mukandipinzira kuti ndikatsikisa se. CDO. Because inini ya resources andina hakuna munanga nibatsire munongoza vanhu aripo mazuwano haachaonachi isusu antinoita zvinhu zvokubatsira musicians. Saka sekuru mimi vano kana uchida kubatsira nokubata isemi. Ine ndiri pano pa K1985 phone yangu ndiyoyo. Inoti chifoni 0775 068633. Zokeredza futhi. 0775 068633. Jackson P. Ndo sekuru Jackson Perry ka vari panotona pane basa mudhara vachiri active zvawo mudhara akazvarwa mugore 1940 akaberekerwa kuMalawi
kutaura kunoka ne78 years 78 years asi akakupaya mukamupa gitara apa anotamba naro zvekutoti aiwaka kana nimimo munopa kutenda. Imbonzwai latest album raakapedzisira kutipa ndofunga kuma 20 kunana 2010 ikoko. The boot train that passes through my home. I wish it as I left my guitar. I moved to the city, have a picture tonight. But I forgot to pick my woman before the sun sets. But see now, here comes the boot train. Please stop and take me to the city. I'm gonna see that woman. La la la. Here comes the fruit train. Please stop and take me to the city. I'm gonna see the woman. La la la. Fruit train. When they cried for more. To dish it out to the people, but still they could cry for more music from me. You see now, here comes the fruit train. Please stop and take me to the city. I'm gonna see the woman. La la la. It's too late again. Here comes the fruit train. Please stop and take me to the city. I'm gonna see the woman. La la la. I need to go back home. I gotta go back to North Only it's staring at me. Walking and we were all the night like this. Nah. Supposed to have get my own night club to it down there, not on. On my way back home, I passed through the mountains. Breakfast, Miami River. My beautiful home is surrounded by the farmers. Everybody knows about it. Where everything I want, I found it in the neighborhood. But see now, here comes the fruit train. Please stop and take me to the city. I'm gonna see that woman. La la la. You will stop the train now. Please stop the train now. Come on. Here comes the fruit train now. Please stop and take me to the city. I'm gonna see the woman that I love. Now it's not on station. Hey, first time everybody make some back home now. Come on. Get it. I'm getting home. No king. Ndakatakura hove. Ndakatakura mtumba hove nguma. Yui. Dauya ini. I'm back home now. Hey, come on. Get back home now, Norton. Beautiful Norton. Come on now. You love Norton. Station. Wonderful Norton. Madura. Hey. Hove. Nyimo. Chibake. Zungu. Hey, you're such a nice. I know you're number one. This is nice. I know you're number one. I mean, hey, no, come on. Tine matamu vedu maviri hava. Ndati. Tine matamu vedu maviri hava. Yui.
it chill, make it down there, make it chill, make it down there. Isunembira tanarira tinenge chino tambireko toenda makomo tichitamba makomo edu imi muuye munotooni muchitamba makomo edu not number 1 makomo edu edu anodadisa no iwe tikatawa mafama iwe not number 1 not number 1 iwe not number 1 I'm music number 1 number 1 tine Oliver uyari hapo tine Zakaria ari hapo tine Machesuko tine se uyanonzane wewe Simon Imbeto mana kutokutu iwe tine chekutu neno totini pomwetete iwe yanuwe top mbira tanariro mbira tanariro shumba zenaro shumba kumairosi iwe kuzani tomu baba club yake yakataka kusumuza music yanatani yakataka kukela panoto na bendi yake ndika mdara mawanzo avuka mdara Jackson de Piri wakurawa 78 years asi nanasi unoka zvekuimba izvo aiwaka zvichiri mavari right. Jonas Tole misambo yepasi chigare misambo yanga iri mari chaizvo kutoti chaikonzesa kudaro inawe kuti vaipota chimbotendererawo kamaruzevha maimborova zvimagitari varimo machivaraidza vazhinji. Jonas Tore neumwe wake anonzi Picket Chiangwa ndo dzanga dziri shasha dzacho ipapaka nokudaroka vakava vanhu vakabatana pavairovaka musambo wepasi chigare vachibatanidza nhau dzengano ipapo zvichingoenda zvakadaro uyezve nenziyo dzepolitics dzaimbwa muchibhende dzichiimbwa nechishona chakaurungana chiri chibhende chekushoropodza matongero aita vasveta tsimba mabhunu varungu vapambi vepfumi inokudaroka nziyo dzavo dzanga dziri dzekushoropodza mararamiro iyayo. Vakapfuurira mberi vachirova kudaro Jonah naPickett together Thomas Mapfumo akazouyawo papaya kwakuchisumudzira nekukwenenzvera iwouka musambo. Gore 1974 iroro Jonas Tore akabva anojoina zvakare chikwata cheThe Great Sounds. Great Sounds haana kugara kwenguva yakareba ari kuGreat Sounds ikoko nekuda kwokuti munhu uyewe aingoti akangoona kuti apa hazvisi kufamba apa atosiyana nazvo akutoenda kunotsvaga zvimwe zvekushanda nazvo nezvimwe zvikwata zvekubata nazvo. Ndoziva kuti vazhinji vanoziva zvikwata chikwata cheGreat Sounds kuti chakarova nziyo dzipi. Rega timbokuyeuchidzai panapa right bvunzo yakanaka. Shamari ndine munyama bobo shamari ndanyanyiwa shamari ndine munyama bobo shamari ndanyanyiwa ndakatambira tsamba bobo idzipa
shamwari ndanyanyiwa, shamwari ndine munyama, ndakarambwa nakoni. Wanga uri musambo wechacha chakaona. Unonzwa vazhinji vacho kare makare tichikura isisu vanhu vaitukana, vaiti akatuka umwe wake akada kumutsvinyira umudzi shamwari yauri kundiudza ndeyekuseri kwakoni. Aka ndokainzi koni kacho. Saka kuseri kwakoni kacho kwakune kambo kapiko. Anopenga anewaya anopenga siyana naye. Ukangonzwa munhu achikutuka kuti ashamwari yakunitaura ndeyekuseri kwakoniyo, ziva kuti unopenga. Anopenga anewaya anopenga siyana naye. Wakambara murume nekuda chiware tsaka chamwari siyana naye. Waipisa nyama nekuda chiware tsaka chamwari siyana naye. Anopenga chainzi chiware apa injuga yaitambwa nemadzimai. Wapisa nyama nekuda chiware. anewaya anopenga siyana naye. Ndo zvekare vekurova kamboka mukane mukurumbira, ndofunga munhu wese hapana asingakazivaka. Otombokwanisa zvese zvandakaita, otombokanganwa zvekupfeka sutu, otombotsvaka basa kumatanga nokuti ugodiwa. Otombokwanisa zvese zvandakaita, otombokanganwa zvekupfeka sutu, otombotsvaka basa kumatanga nokuti ugodiwa. Nainikana katombochiwa isoro yenguruve ndo ka the great sounds kam yenguruve ndaikomereka ndakazodiwa ka ndo kwakabatana great sounds ndechimwe zvachikare chikwata chairova urumba shamari changa chakuda kukuridzawo zvakare kam. Nainikana katombochiwa isoro yenguruve ndaikotumira itumbi yenguruve ndaikobereka ndakazodiwa kana. Kwete kuti chikwata chaibva kukongo aiwa, asi chikwata chaka chiri muno chaida kuedza kuda kutevedzera kamisambo yeikoko kam yekarumba ine kuda kuti ndoyanga ine mukurumbira kana ikoko. Jonas Tole ndokwakasangana naDhara Mukaranga. Kana mchiziva mudhara uyo aifuridza bhosvo kwaJames Chimombe uyo, Dhara Mukaranga ariko Hopley uko. Elia Banda akozoti Uta Maratinyu, John Muyambo uyo amunoti chibhodhoro yairwa ngoma wega kwana Safirio Madzikatire kweke. Right, ndo timu yacho iyoyo vakabatana ipapa vakarova kanziyo dzakakurumbira chose. Gore 1975 Jonas Tore akabva aenda kwaMutare achisiyana neGreat Sounds kunojoina chikwata chePeps Combo changa chiri paZimunya hotero apo, iyo iri kunze kweHarare kweMutare. Akangogara uko kwegore rimwe chete ndobva adzokera zvakare kuHarare. 1976 Jonas Tore asiyana nechikwata chePeps Combo vakabva vasangana naThomas Mapfumo paJamaica Inn. Jonas Tore adzoka kunoko paJamaica Inn muna Mutare Road muka tichingobuda muHarare. Papa Jonas Tore akaenda kutsvagawo ipapo kuti awanewo contract asangane nevakomana asanga asina mainstruments. Apa Thomas Mapfumo zvakare anga achangodzingwa kubva kuchikwata che Hallelujah Chicken Run Band changa chakabva kumangura uko chikauya kuzobhesa ka imomuka muchitungisa umuka. Itumbi yenguruve ndaikobereka ndakazodiwa ka. Thomas Mapfumo anga ane bhosvo rake chete ndora anga achingori nare papa ari one achiti ndodawo contract panapa. Ava vanga vari vakomana vanga vakati vari vachidawo ka contract zvakare ipapo ka. So vakazongoti no isisu ngatichingobatanidzanai panapa Thomas Mapfumo naiye ka Jonas Tore bongobatana kuchikwata
chaJonas Story ichocho vobva vangoumba chikwata chakasimba vari paJamaica Impape ndobva vatomborowa gore rero 1975 pakabva apa vakangorowa kwe 2 months vari paJamaica Impape ndobva pauya waka businessman umwe akabvawo kuno kudhorobha reHarare kainzi Solomon Tawengo akamuridzi wemushandira pamwe mwaifiridzumuka ndiye akabva avatsvetsva ndobva akwanisa kuvabvisa ikoko kuti vauye kuzorova vari kwamushandira pamwe. Ipapo vakwana mushandira pamwe kumanje vanga vabatana nevanhu vakaita sana Edward Tafure nyika airidza bhasi, Marshall munhu mumwe pamadrums, Thomas Mapfumo ndiye aimba mavocals, Jonas Story ndiye aidza lead guitar ipapo vachirowa musambo weafro rock pane kurowa dzembira nokuti ndo musambo yaifarirwa nevanhu vacho nevanhu panguva iyoyo yakabva vakurumbira musambo weafro rock vachishandisa zita rekuti The Black Spirits, iro riri kushandiswa naOliver Mtukudzi mazuva ano, rekuti The Black Spirits iri rakatanga kushandisa nevakomana ivavo ana Jonas Story ndo vakatanga naro. yangu otosimba shamari yangu Chamara chigango uri kupi onde andea Iwe sawira ndiri muno onde andea Kunyara kwangu ndina mari onde andea Kunyara kwangu ndina mari onde andea Chamara chigango uri kupi onde andea Iwe sawira ndiri muno onde andea Kunyara kwangu ndina mari onde andea Kunyara kwangu ndina mari onde andea Oh Maria pera oh nekuvaira oh kwa waita oh mazuva acho oh Maria pera oh nekuvaira oh kwa waita oh mazuva chama chigango uri kupi wapera basa Shamwari chigango uri kupi wapera pendi wapera basa kupera pendi kunge abhero mandimanzi akupera pendi kunge onesai chimwanambo akupera pendi kunge 5 giant farera Shamwari chigango makadzoseko kambo kakarwa kazvemande pamusoro kam right. Vakomana vaye ana Thomas Mapfumo batana na Jonas Story vapa mushandira pamwe pepe. Thomas Mapfumo akuya varowa kwe 3 months. Thomas Mapfumo akuya neshamwari dzake dzimwe 3 kuti dzizojoina chikwata ichocho, izvo zvisina kufadza Jonas Story. Zvakaita kuti Edward Finals, Jonas Sarutwa na Jonas Story ndobva vasiwa vari uko. Thomas Mapfumo aunza shamwari dzake manje vakwana muemi ava vakushaya nzvimbo, then Jonas Story akabva bhera ndidzokere kwaMutare kunokwanisisina changu, kwakuchidzokera kwaMutare kwakunotsvatanga chimwe chikwata chainjicho The Storm vari kwaMutare ikoko. Storm yekutanga ndo yakatanga kuridza kambwaka.
yanga ya remix sabhuku yekutanga chaichayo ndakamboedza kuitsvagurudza chaiwana zvangu asi kamwe kenziyo dzavakakwapaidza ndikanaka. tichifamba naye kati tichifambira perika naye nhoroondo kati tinongoita nzwisa nekuda kwokuti nguva dzacho ndo dzinenge dzadyana. Vanodanana zveupenyu ona Meri naJojo vanodanana zvekubemba maitiro wake Joji anoragidza zvekuroora maitiro ake Meri anoragidza zvekudana vabereki vake Joji vanoragidza zvekupara vabereki vake Meri vanoragidza zvekupara one airerere vanodanana zveupenyu ona Meri naJoji vanodanana zvekupenga maitiro ake Meri anoragidza zvekuroorwa maitiro ake Jojo anoragidza zvekudana. Split yekutanga iyoyo ndo yakaita kuti Jonas Tole aende kwaMutare anofome chikwata chainzicho The Storm ndo chakatsikisa nziyo idzodzidzi. Thomas Mapfumo asara netimu rake reri hazvina kumbotora kwenguva yakareba ndokuti paakasara paipai Thomas Mapfumo akabva asara achiumba chikwata chainzicho The Acid Band asi hazvina kumufambira zvakanaka akabva atera zvakare kuna Jonas Tore kwaMutare kuyekwe kwakuchinomunza kuti shamwari uya tibatane ndo Jonas Tore paakanyengetedzwa abva abvuma ndobva vaomba chikwata chainzicho The Blacks Unlimited asi Mapfumo paakasara pai akaumba chikwata chainzicho The Acid Band. Acid Band ndo makambura wakambaka zapo nokuda ubasi boy une majeras wakaenda kubvise murungu kunoreva nema uchindineta siku zapo nokuda ubasi boy uri mambara zapo nokuda ubasi boy uritso pasare mumwe arishoro the one who is good nati wakura chichionera shamwari ngatirege kunetsana pabasa pasare mumwe arishoro the one who is clever, oh
1978 acid band yakabva yaparira. Thomas Mapfumo ndo atera kamunhu kwaMutara, atera kanoumba ka The Blacks Unlimited. Vanga vavese kusvikira mugore ra1981 vachishanda vese naJonas Story. Zvikazoburana futi Jonas Story ndobva aenda akunozviitira zvake ega, akunozvitangira chikwata chake cheThe Deep Horizon. Thomas Mapfumo ndokuchizotsvaga zvakareka nokuti musambo wake wanga wakudiwawo zvekare mhireko makunga. Nokudaro akaona kuti azvifambe manje kuti ndiende ndega ndisina Jonas Story. Ndobva aenda zvakare kwakuchinonyengetedza Jonas Story kuti shamwari uya paita basa apa. Jonas Story manje nekunzwa kuti paita basa rekunze kwenyika zvakabva zvamutapirira chaizvo zvokutoti vakabva vangobatana zvavo pavatanga kushanda izvo. Asi panguva yacheyo Thomas Mapfumo paakazoendera kuna Jonas Story, Jonas Story ndo mazuva anga achikwapaidzawo nziyo dzakaita sana idzo dzakaita sana dzakaita sana Torai Mapadza Muchirima nedzimwe dzake dzodzi dzana Sabhuku dzanga dzakunetsa makore acho iyayo. So nokudaro akazokwanisa kumukonesa mushure mekunge amuudza kuti aiwa iweweka toda kuenda kunze kwenyika kungoita zvako zvekutamba izvo zvakuda kuita izvi. Pane manje shashaka yakazosangana zvakareka nana Jonas Story zvikatomboshanda zvese. Shasha inonziyo Albert Mutombeni iko zvinezvi yane 60 years aiwa apatsengwa ipapo. Regai timbonzwa kuti zvakasangana sei nana Jonas Story. Kwakedi yangu ndakasangana nema karadi ndipo ndasangana na Thomas Mapfumo nana Jonas Story. Saka vakandiona ndichiridza gitari vaka mamune gitari renyu ndichiridza gitari yangu. Saka ndobva vandifarira vakati uyakati tesi ndokutanga kwandakaziita but ranga riri gore ripi ranga riri bhendi redu kwanga kwari kuma 1978. Saka from 78 79 80 bhendi rachiranga raivandazotorwa isisi yedu takatanga chinzi Deep Horizon nana Jonas Story naThomas. Isi Thomas akatosvika kwatiri. Alright, yanga iri Deep Horizon ipapo. Tangonzi Deep Horizon. Panga panani nana? Ndina Jonas Story. Jonas Story airidza chini? Airidza lead. Imimi ndairidza sub lead. Rhythm. Tinana na Sebastian airidza madrums. Vese vakazofa tiri ku New York. Umwe futa ndiana ngari airidza bass. Airidza bass ndi Abraham. Akafa futi. Akafa vese. Afanesike vakadzi. Asimaita zvavakadzi panguva chete. Vakadzi vaitonyengwa. Navakadzi. Imimi ndima itosvikirwa nevakadzi. Vaitonyengwa. Hakuna kuti unonyenga mukadzi. Ini kana manje kana kuti nyenge mukadzi handigoni. Kuti ndokudai handigoni. Saka murungomira kuti wauya kwamuri. Vanouya vega. Vanoti yaika
Wanochiwa chikasmati kenyu nikaendesa mika. Kuti udaro. Kasmati, wani mdara kandikona kana mano ila makaita aiwa. Kuronza kuti aiwa zvichirimo. Azvipere kumanya zvichirimo. Zvichirimo ngani. Ndisaka vachingouya. Saka wati kudi manja umu. Right. Zvadaro sekuru. Auye masangana na Jonathan Deep Horizon yenya pa makaita semakambotsikisa ere. Tisatanga ulitsa ka chimurenga. Msambo chimurenga. Gitara rakasangana nekambira. Ikona tatina na sekuru gora. Tatina gora ndiye atizira mbira. Gora makamboshanda naye kuti? Gora makasangana naye kupi? Tasangana kumbari uko. Agora akatozoyo kwatiriwo ina asingamuzivi. Aiziyana nana Thomas nana Jonas Tora ndo aiziyana because wakamboridza vese kumashure uko. Manje ininiwo ndakazongo tanga kutointroducwa kwari kuti ndiye goro. Asi wairwa mbira. Ndopatatanga kuridza manje mbira manje. Saka nziyo dzamukati mimi makatsikisa mune Deep Horizon. Imi makabata gitara, makabata rhythm ndedzipi? Tariza chembere zamira sabu tsika. Mishonga yenyu pisai. Ndima ero rhythm papa. Dzimwe dzacho ndedzipi? Nana tangwa kubvunza mutupo wemvana. Dzakatambirwa, dzakafarirwa sei panguva yacho? Dzakanetsa. Asa pa yange chiri nguva yehondo kasekura pa. Ngari nguva yehondo asi zvadiwa nevanhu. Handitika. Right. Makuuya kunoko makazoita sei? Kupi? Mazuva ako enda achifamba muri ku Deep Horizon ngeke chii chakazoitika? Chatene ndechokuti isisu takazotorwa kwakauya Queen Elizabeth. Saka akauya nasi Queen Elizabeth na uyu na Lord Soames sekuru wavo na Princess Charles. Ndiye akazotitora munomo tikaenda neRoyal Jet tikaenda Buckingham Palace Britain. Saka tagara Britain about 5 years. Maanzo akapoka sekuru Albert Mutombi naanza wakaenda ku UK wakanogara 5 years koko katikati mechirungu ndo vari kutsanangura. Takazotorwa zita redu kunzi Black Spirit but isisu rakanga riri redu ranga razotorwawo zvaruna nana Oliver Mtukudzi. Black Spirit. Zita ranga riri renyu rere? Ranga riri redu isisu. Zvakazotorwawo zvazvimoma bhenda abate. Ndima matanga naro. Saka imimi sekuru mukureva here mimi kuti panguva yamakaenda ikoko makuzviti muine zita rekuti Black Spirit roro kureva kuti mamuchimesana na Jonas Story? Isisu takazoti Blacks Unlimited. Takazozviti isisu Blacks Unlimited nokona kuti zita redu ranga ratorwa nevamwe. Tikabva taona kuti beta tizviite Blacks Unlimited. Ndobva tangogara kusvikira nhasi. Saka Thomas Mapfumo anga asati auya here? Tatinaye. Ndinoda kuziva kuti imimi Thomas Mapfumo akazouya sei kwamuri nekuti imi maamuna Jonas Story ndimi makatanga kusvika na Jonas Story neDeep Horizon. Thomas akauya sei? Akauya isisu tichiri kuridza kumbari semuvhokalist. Ndobva aya kwatiri aiziyanana naJonas Story. Saka nokudaro vauya naJonas Story. Jonas Story ndakazondiintrodusa kuna Thomas kuti ndimapfumo echiki. Ndopatakazoziona naye. Saka nguva iyoyo takabva tangoramba tichikwata iye achingoya tichiridza patoridza magitari iye aiuya achiuya achizeimba achipfeka magauni ake ebreaka. Saka nokudaro ndopatakazoenda kuEurope tatorwa
nana Lord Soms. Ranga rigoripi ramakatanga kuenda Europe? Takaenda 1980. Kunoku tanga tisatapinda mini taratopinda independence rapo. Paindependence yacho ipo ndipo takatorwa bwa isisu taifanira kuridza mu stadium Murufaro. Saka amugabe wakati ayo tina Bob Marley ndiye ari kuyauzita. Saka enda munoridza ku Crown Plaza munoridzira maforeigners vari kuuya kune dzimwe vachada kunzwa tradition yenyu yamunoridza. Kuti anana mugabe vanoriziva kuti isi tinorwa tradition zviri chokwadi. Saka nokudaro takangoti ridzei mbichana tikazoona makuiswa red carpet. Tikati kuri tozonana Prince Charles wakupinda nana mugabe wakupinda mu tichiridza kudaro ndopakabuda Lord Soms akati you are very excellent, do you want to go to Britain? Tikati yes mambo, soda kumboona hamwa takazvarirwa muno hatisati tambofambawo nyika. Tikanzi you are welcome, we are going together tonight. Ndobva tatanga kuridza zvedu kuimagita taazomiswa naiwo zvikanzi let's go. Takuenda manje takuenda overseas, tokuenda kwatakaenda kuBuckingham Palace. Takafamba usiku tine maRoyal Jet. Maanzvo akapoka sekuru vachiedza kurondedzerawo vakanakirwawo nendege. Kune murume anonzi Everson Gore. Murume uyu aigona mbira zvemhando yepamusoro-soro. Ndiye umwe zvakare akakwanisa kuenda kunoshandawo na Thomas Mapfumo. Ndoko akasangana zvakare kuna na Jonas Tole. Akazogumisira ane chikwata chake chemazana movement. Aishasha zvakare Everson Gore nhasi uno aripo. Achiri kukwapaidza zvemhando yepamusoro-soro. Kushaiwa mwana muda kwa Mwari. Akambo kanonzika chakafukidza ziva matenga kubva kuna eka Jonas Tolen the Deep Horizon. Damba refunonziro sabhuku. Ziedzo zvakawanda ramai makasimba. Masira seko mkoma wangu kamchokoto. Kwasha wangu kamchokoto na meka mchokoto paka parimuka paka doma hapo. Reverend Stem Jingaru paka doma ipapo. Na Sheikh Walaka paka
akadoma masjid anzi takabata kuti G-Nationalism tichiteerera gamba rembanzi Jonas Talo ari mudariromo kuzoti mukoma wangu mambosi kustetina ruko tengo liveta patizorapo adri kuzoti mukoma wangu kasiya fumbi soro jena osoro pa glendale wapa babavi mbaya Solars Whitehead atikakana zvakareka pillars na mtachi nake pa Joshua Nkoma apa akurise ikoko kunotoni kuna Musafari Bosha mazoro dzegadzikwa ndichiti zvisei newewe koko naye mudharajo Jackson Phiri panotoni pakatanga apo kozoti mukoma wangu Makumbe Columbus zviri sei Lakson Antonio amukorokoza munotoni mozviri sei reke vana vati monza mukoma Iverson Gore kuti zvakadhumana seiko naiye ka Jonas Tole handise munhu mukoma akatoona kuti munhu akugona kuridza mbira putse akanga atobva saka kwane gap nobva ndaenda ndakubatsirana nemukoma saka totoridza mbira vachitoisa magitari avo nana Jona ndo pandakazivana na Jona nana Pickett toridza tichiridza zva Blacks Unlimited ipapo muchiri kutondera yenguva idzodzo yanga yakamira sei uyezve kana muchiri kurangarira muchitaura kuti ningaridza chakati papana Chalema Kokova achiridza bass Jonas Stole lead rhythm na Pickett Leonard Chiango pava drum papana Saba asi Saba achizobva pakauya umwe wataiti Lincoln wayenzi schoolboy pabase vaichinjana Chale ndofunga ndo madezi Chale Makoko aidzidza keyboard pa Epino Music College saka vaenda Chale na Ngikiri na Lincoln muningino wa Mkanya saka pakanga pana Shepard Washington kavai saka Washington anga ameno zvavangoita vaita panga vanongochinjana Washington ndiye akanga ari pabase nguva yacho Chale anga kuridza keyboard pachizobva Washington pakangobva achienda kuBundu Boys uyu Ngikiri akabva auyawo Shepard akuridza futi bass pachizobva Saba pachiya Lincoln Saba anenge akamboenda inonzi ichi talking drums yamaikolanas saka ndo pandakadza nawo dzinavo asi handina kunyatsoridza nawo zvokuti zvakandimotivata nekuda kuti munozoti kuenda pamunhu muombe iwe nyatsofila kuti ndiri ansanda kushanda na Jona taiwirirana steering because Jona ndiye anga kutondita kuti iwe mfana iwe une chipo chakakura because ndaimbobira gitari zvikanza gitari body wasiyana naro because ruoko rwako pambira rwakanaka ndikati but ndikangoti ndezvemunhu arikuda asingadi kuti ndiridze gitari because ya mundi best lead ndikati alright ndobva saka ndaenda pagitari ndakubata gitari kana asipa kana aripo handitotombobati kana kutombodii muri kwaThomas aiwa kwaThomas nasingati kwaThomas akati tatobva apa ndatobva kwainingikiri tiri kwaThomas handatozombobata kana gitari saka akatonditi saka kwamama kubata gitari kwa iye manje right ndokuzoti
kwaiye kwacho makaenda sei ende niye akabva sei uku kwaThomas kuti anotanga zvake ndipo toda kunzwikisa ipapo. kwaThomas munoona pana Jonas Story. Jonas Story kana tichiti kwaThomas otherwise Jonas Story ndiye munhu aitoteverwa naThomas mostly. Aiteverwa naThomas kana vakadii vaiwirirana vaiitana sekuti musukuru like. Asi bozi Thomas aiita rege maziviro andinongoita achipuwa manhikiri zvekuimba marege chichi pamabhendi avo handichazivi nemazita avo aje but Jonas Story aiti akangogumbuka osiyana naThomas oenda kwaMutare unotanga zvake zvaanodi. Thomas aimutomutsvaga futi unosvika vanonouya vese saka apa kureva kuti vaingo sevanhu vakanga vakajaira unhu wavo vaingoziva namaapproach avo kuti imbouya nekubhoekana kwavo vaitozivana kuti nyaya iya yatanga yatakambobhoerana zvakati Jonas Story otobuda oenda. Thomas oteera zvakare ende Thomas yainyazoti zvangu hazvifambi kana Jonas Story asipo saka ndo zvinhu zvai mapanzwa pokapo aitoziva kuti kana Hurricane Hugo asipo hazvifai panapa saka aitoita tek naiye kaThomas Wapfuma anga asingadi kusiyana naye. Ndimukoma Mazana mukoma Everson Gore. Jonas Story zvakazoita akasponswa naMazana pakiti bhozi abva kwaThomas anga asina kiti yokusenzesa nobva sponswa nani na Mazana zvikanzi kiti but Jona ndoda kuti usenzese zita rokuti Mazana Movement. Jona akati Mazana Movement azviiti ndoda hachi rangu zita ndo papabva vana Chinks vana ndo papabva vana Chinks kumazana saka kiti yakauya ikapuwana Jona saka inini manje nekufamba naJona akabva anditi uya kuti tifambe tese ini ndakangozvitora zvisimbu ndobata kutodai takutofamba takutoita takutorekota takutorisa mahiti. Imwe makatanga kurekota naJona iyo Sabuku paakaita remix pakaita remix na chenjerera upenyu hadzimwe achazivi kuti ndiani mairidza mbiri apo paya ndairidza mbiri saka muri mese kwaThomas naye Jonas Story pane dzamakatsikisira kwaThomas munopinda mustudio inini kwaThomas maitikiro azvaita Thomas mostly aiti akasvika pane munhu anoridza mbira vaida sound inofamba sei wotora pagitari yoiswa pagitari saka handina musi wandakati ndakapinda mustudio ndikarekoda but ndotoziva kuti pane mastaff akati akabva kumbira. vana varume musagaro virimira vamwe vana ndanzwa ngoma kurira zvedzedziya zvinotoro zvakatopesanisa mukoma wangu nabamudiki vedu
kuti ndanzongomakurira isong yangu ichichichi asi ndo zvaaita anadikiri anamukanya so mafamba naye pepe ndafamba naye Jona ndo patakazoti inini kuti ndichizotorwa kumazana mazana iyeyo Jona akaramba kusenzesa zita rokuti Mazana Movement but pega pataiita show ndarawo yawo aiuya sasponsor achiona zviita because aikupai pay aikupai saka pakuridza kwataita Jona akasvika akati iwo mufana unogona mbira so chiita so ndakasvika pakupika mbira zvokuti ndega ndakatonyasa ndaibva ndobva handiti no iwo ndoda kuti upote uchiridza uchiita 2 songs pabreak taive nomwe ainzi masandula ndofunga munomuziva Willard Masandula aitembesa jenjeri rake anogara kwaifiridzwa ndobva nditi ndobva achiri mpenyu achiri mpenyu kuti kumutsvaga munomuwana saka ndobva ndakaridza naJona tichidaro ndobva handiti ndoda kuti uimbe ndikata kuimba ndatojaira kubheka ndakutonzwa kuti kana munhu akaimba so ndofanirwa kucreata chinono paanonoshaura ndofanirwa unomuvharawo so kana unomudaira kwete kulida takanetsana ndikataura kuti udaro saka ndaenda kuti wo achiimba ndichimubheka saka pakanditi ta 2 songs zvikanzi voice rako rakanaka straight pakanetsa ndo pandakabudisa song inonzi munonzwa sei yanga ine ndakati munonzwa sei neimwe yainzi wadiri ukufa kwomukuru ndodza ndaiita kwaJona Story asi pakatorwa mugitarist ainzi Simba akazombodisa kwaThomas Simba uyu yaimba song yainzi maorera saka Simba uyu akabva akutiwo indikaita 2 songs iyo bva ita song iyo sakureva kuti tata vanhu 4 Simba inini Willard naiye Jona program asi iye zvese vamwe vese anga sina basa nawo aidaini saka ndaitoziva kuti song yangu munonzwa sei ndichiitanga kureva kuti akukwira pastage akundisira gitari ndaimba ndaenda vanhu vatamba vaneta naivo vanhu vaitoshedzera kuti akutoda munonzwa sei vanhu vatamba vaneta oipinda iye yakaenda kuna Sabhuku yatova Sabhuku because song yatairidza yanga ichingori 1 yanga iri nemamusasa but maridzirwa ndo anenge asiyana saka taiti kana ndakuchibva pandiri taingoshifta yatova Sabhuku saka kusvika ndaibva kugona kuimba zvokuti Jona Story inini pandiri ndiye akandiguruma chaipo kuti ndaa-artist akakwana. He was not jealous. Manzwa apo ka ndomukoma Everson Gorawo ka vakati pakambuka kanetsa anzi vakatanga kukaridza vachiri koko ka vakabatana naye ka Jona Story. Ndi Everson Goroyo achikwapaidza mpira.
kutonga we imi pamija yevamwe o imi munonzwa sei njoka mukoma Everson gore kane mazana movement kambo kanonziko munonzwa sei hanzi ikaka akakurudzirwa zvakare naiye kajayaguru Jonas Tole kuti aiwaka unofana kunyorawo dzako nziori ngatimbonzwa kuti vasati vaenda kumazana movement zvakambofamba sei apa tisati tawana mazana taitoita kiti yekuhaya chinongoridza chidi kusvika mazana azouya wazopinda matiri taingohaya tichiti kwaitoti inini umwe wataiti one lock ainzi Sam kwozoya Ashton Manyungwe ndio yanga Deep Horizon yanga Deep Horizon nina lead yairidza ndiye Jona muri lead ndi Jona rhythm ndi Mosimula baba Potato vachiri kwao varipo na Jimmy airidza madrums aripo vari muningikiri kwozoya Ashton airidza bass kwete Ashton Sugar ka ainzi Ashton Marara Jimmy ndiye Manyungwa zvoti mukatoenda muna Piri mukatongoona gate rakanyorwa kuti Manyungwa mutoziva ndopake Jimmy airidza drum tozoti Willard Masandula akamirira kuchinja program vamutete pabreak tozoti musikana ainzi Rosemary Chaka andofunga izvo zvari kusouth akazombofamba na Robson Banda tozoti ndiani mumwe ndichazi yangu kwozouya iye akazombouyawo Simba pandataura apo vana baba Potato vanga vabuda ndopakazouya Simba saka ndopakazodi hatatofamba ndofunga takatoita nekigore kana 2 years tichifamba ndopakazoya mazana yanga yakuma 93 iyoyo ndio yakachinja zvinhu zvese wesi ndio yakabva yati Jonas Tore achizo kutanga kwa 93 ndopakauya mazana saka mazana akazoona kuti Jona atoramba kudi kushandisa zita rake nobva atongotora kiti vadzorera kupi saka atora kiti nobva adzorera uko Jonas Tore akadzokera futi kwa Thomas because tatakuita kiti yokudi yekuhaya nobva adzokera futi kwa Thomas asi kwa Thomas kwachona sematauriro aindiita inini akatondita ndinenge ndino aita zviya zveku session ndanongo kana ari pano ane mari yake vanongotaurirana kushamari basa rotiite mari yakati Thomas yura ndaka iwo unhu hwake wanga wakamira sei Jonas Tole inini pache zvangu handina kuona chinhu chakanyangara paari asi hakuna munhu asina kareya kake katurika kake kokuti aingogona kungove neimwe mudhi yokuti nhasi unongoona kuti but indaizvida nekuti ndaizoona kuti kamudhu kaanenge anako kana muchiita riesawo unotoona kuti ndo zvakamugara nhasi wainyatsoona kuti nhasi weki rataita rakadi rakasimba anga ari straight forward Jonas Tole ende munhu aivaka ukasvika paari une ndinorememba vamwe vachiuya vachitobatsirwa kuita maalbum vana sekuru Gora nana mbuya Beulah Joko vaitouya votoitwa maworks avo ikoko infact vaiuya munhu aigona kutaura navo namukoma Jona ndinhingikiri ndi Clive
ndiye aizouya kutaura kuti ndoda kuita bcause maworks ana sekuru gora anga iri yaClive ningikiri saka Jona anga ari simbu zvekuti anga asina basa kuti hauna mari musi wacho kuti ndoda kubatsira saka zvokutoti inini kana paalbum rangu aifangwa kutonge akaficha so kurava kuti maworks ana sekuru gora yakaitwa naClive mayaya nana kufa kwangu zvarova kurava kuti akaitwa neTipo Horizon Tipo Horizon woti Jonas Story aingari palid Jonas Story imi mamusipo pa aiwa ina ndandisipo ndaigona ngoti tiri mustudio tichingobatsirana parehesawo but pakuzoregoreisa gozi munhu anenge akutyawo keshi kuti yakadi vamwe avazobudawo pachinoti mari yadi but gozi vana sekuru gora vaigona kuzviridzira mbira mbuya Beulah vaizviridzirawo saka palead guitar apa ndopaizodawa naJonas Story manja Jonas Story aitokuudza kuti nhasi maita Discord aigona kuvhara Discord rako neguitar Discord rinovharika negitari aitokurivhara mukatarisa izvozvo mukateerera kana kuti music yana mbuya Beulah teereresai muzoona kuti hapana pamwe pakaita Discord pane panoita voice kuita fanika raenda iye anovhura gitara rake ipapo voice ronofita saka ndo zvaita izvozvo ndo secret yandakadziva pana Jonas Story achibva azonditaura kuti inini chandoziva mvana wangu tora chitekete hapana apa nhasi tichadzidza zvakawanda akomana iwe hanzi Discord inogona kuvharwa negitare shuwa here munyaradzi lead guitar yakadzvidikirwa naye Jonas Story chikora cheTipo Horizon icho chakatsigira kaBeulah Joko anzanga neDiscord pamwe aive unovharirwa negitari ameno pari kunzwike vasonika ndapanzwawo ndapabata wapo apakaitwa kaDiscord apa rekaitinzwe panapa tombonzwa kuti panapa ukurinzwere lead guitar raJonas Story
ndokuti gamba remanzi kati tichida kunzwisa izvezvo maizviziva here kuti Jonas Story Deep Horizon ndo yakaridza izvi yakatsigira sekuru Gora yashandiswa yatungamirwa naiyeka Clive Malunga ndiye akava nechekuita nekambo ikaka akasekuru Gora aka achiri makaseti nobva taisa kaseti bva taiteerera same notes same chords nobva abata gitari right. Regai panapa munyatsokupanzwisa zvakanaka achiri makaseti nobva taisa hanzizvo zvandaka ndo secret yandakadziva pana Jonas Story achibva azonditaura kuti inini chandoziva mvana wangu tora chitekete isaka achiri makaseti nobva taisa kaseti bva taiteerera same notes same chords nobva abata gitari akati achitanga kuridza chitekete Leonard Dembo akanzwa song iyoyo gitari racho iroro ndofunga aitoita remix aitoparadza zvaakaita because ndakaridzirwa akanditaura kuti hapana secret iri pagitari zvakangofanana nezvandoda kuti uite pambira nekuti gitari macods atobata inenge iri same song same chords but kausweetness kaya kanobva pa yatoti inzi fingering strumming inobva pa strumming ndo panobva izvozvo zvouya futi kuti uku ndakabata sei ndo saka chitekete yakabatwa umwe muto wamakatadza kunzwisisa tese takateerera takanetseka tiri mumuningikiri mukati ndiyo here ende ichibuda zvairika but ine humwe udzamu ndopandakaona kuti inyanzvi ndopandakazo saka inini ndainetseka painitaura kuti mbira dzako unogona kuita best mbira player muno saka nematauro aindita anoda kuti ari kundifananidza nekugitari nekumbira iye haridze mbira anoda kundiudza chii saka munoreva here mukova me kuti muno muzimbabwe munhu akatanga kuburitsa sound yembira pagitari ndiJona inini sound vamwe vangu handizivi hangu kana kune vamwe but pana Jona ndo papane mbira yese because asi yembira iridze here anga asingaridze aive nenzeve manje because chinonzi music inzeve because inini kandi kichitoita discord kureva kuti handina nzeve because kandi chitoimba kuti panofanga kuti indoti handisi kunzwa zvandiri kuita saka aive nenzeve Jona zvichienderana futi nokuti uchiridza gitari rakachunika here ndomaona madifference atinawo nevafana mazuva ano because kuchuna chaiko kuchuna mbira chinhu chionakidza checheya mukoma wamali chionakidza zvakanyanyisa asi chinoda kuchunwa imi mbira munoichuna sei mimi iyo mbira yagara yakagadzirwa kuti gitari munodaiso tiri kunzwa muchiti nginde handiti panogadzirwa mbira kana ichitogadzirwa inenge ichitochunwa saka kana wakaichuna izvozvo inomuvhawo icho kana vaterereka manzwa pandoka mukoma Everson aigoreka right. Regai tibva tanzwa isisi kuti ko zvakazoitika chiko mazuva ekupedzisa kudzima raka mukoma vatisiye musi waatorwara akatouya akatonditi ndarwara asi ndine hope dzandakarota ndikati makarota seiko mukoma chona ndarota ndinzi ndikasaenda kumushandi ndinofa zveshuwa nanhasi ndo ndinotonyatsoona kuti zviriko ndikasaenda kumushandi ndinofa ndaigara munational akatouya ndopasvika akati ndarota ndichinzi ndikasaenda kumushandi ndinofa ndikati koendaika
akati handina mari handisati ndatambira because vaitambira mandi here kanoti Tuesday hanchazi Tuesday akatoti handina mari anga ne 545 ndobva ndatomupa ndikati handine mari yandinayo $10 ndobva ndamupa $10 yaikwana kuenda kuChavana but haana kuzokwanisa kuenda handizi kuti zvakazofamba sei zvokuti ndakatozoti ndiri mutaundi ndichitomuona ndichidarika palisi paipe ndichitomuona motikari yakapakwa ndikati kwamajona vakadzoka vakazoenda nemotikari vakadzoka sezvo munhu ane mota yakadii zvakatozondisurprise ndichinzoti kwamajona havana kuzoenda kupi kumusha the following week ndo yakabva vati tanga kurwara kwamajona varwara vatova kuparira nyatwa sodii pandaifunga kuti ndinoona kuparira nyatwa handina kuenda ndakazonzonzi vabuda vaku Cotton Park tichienda kunovaona Cotton Park hatichitokurukura hanzi hayi zvinoda simba munin'ina ndandafa asi ndoda kunoiswa drip kuti ndiri kungonzwa kuti denda iswa drip ndinobva ndaita ndarikavha ndikati tobva tatotaura zvikanzi izvozvi unobva mukadzi wacho natovaisira sadza nederere otodya ndobva ndatobva zvangu ndobva ndatoenda kumba manheru ndakazonzwa kuti vadzokera kupi kuparinyatwa saka ndakangofunga kuti munhu ainoiswa dripiri wodzoka sekutaura kwangaita but hapana kuzopedza 3 days tozonza kuti kwamajona vatofa saka inini ndichizoenda kuMazana ndakazobva ndarawa yakazongonditi akatoya kuzonditevera kumba ndada kugara pa ndandichigara mbari flats nobva totiti we will depend mwana wacho ndayakanditi atinotori depend vakuona zvandaita kupi right tisataeda yetuko kuMazana movement koko Jonas Story ashayikira kupi akashayikira inonzi parinyatwa so kureva kuti kuchema akachemerwa kupi akachemerwa paUton Park yanga iri imba yanga iri yake nanasi unochiremba yake handisingaziwo zvakazoitika kufamily zvakamira sei chandinoziva ndechekuti imba yekuUton Park yanga iri yake anga ane flat futi kuGlenora B ikoko akanovigwa kupi akazonovigwa kuChavana kumusha kuChavana makaenda were koko inini handina kuenda ndakati nonokei kusvika ndikatowana vanhu vadi vaenda pakatouya mabhazi mamwe akatohwaiwa naThomas ndovakazoenda Thomas aivepo nechikwata chavo hamara waterereka ndo yatatakapakata pazuva ranhasi kamanzwa pazuva kusvika pazuva rekupedzisira ka ngoma Jonas Story totaiwa zororaika murugare ndo magamba edu yayaka ndo madsekuru vakatanga ka musambo watiri kuchengetedza watiri kuedza kakuda kuumbiridza pazuva ranhasi ukao ndo pakuenda zviri kuda ngoma Everson Goreka vazoti pauka humwe uchapupu hwataa tisingazive kuzoti nevamwe vese ana sekuru Jackson Piri tinopa kutenda zvikuru ini dzirangonzi rapsama the national driver ka tisangane zvakareka mune zvimwe zvirongo asi musakangana kuti nenzuva yechishanu Marcos Banda mudariro pabhegi remasasi chinenge chakaherereka nokudaro ka aiwa ka tiyai nzeve munongoziva ka vakomana vacho ka inini angu ka ndombonotungira wangu usina nyanga pasi ndichakusai muna tete Sorenzi Banza ndova muchafamba nawo ka kusvika kusvika na 3 o'clock ndoti angu inini tata atorwara akatouya